Aiwa baba chaita. Kochi kumachi. Aiwa ah majigiro avo chaita. Aiwa itereza pasa wana muna ruba mtusu. Aiwa ah kana ndiweo. Zvimwe zvinhu zvinongodo kuita nahafu-hafu pazvinhuta hafu-hafu chiva papa munhu akauya makaona vakatoya vasina kana mari aiwa hafu yaunotaura ndei izvinhu zvinongochida kuti ugeze makusenano vanoita 30 minutes vachigeza pane kaunga kusununguka kava nako mazuvano ino zvovapa vakauya kana kupfeka morning gown vanga vasingambotenderere chinditaurira pasi aiwa zvimwe zvacho utauraiona ndotaura nawo kana ndawana nguva kuza pautoda kutomboitawo vachicontributawo something magetsi baba munhu washe mamuka nekuseaamboita kunge kwatonhora kozoita kunge kwaakupisa futi ndikutaiaakaboiliswaaiwaiwayana hanaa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 a
Oh, again, the tank is like a simba. Second, though I'm not my starter. Exactly. Good thing, one of us. So I'm a tanker. Mamma say, come for this. I want dinner. I want dinner. My mom get Tamuka. Far of its busy rules. Well, right. Shamawiachi, Shanaka. So, okay, touch tombo. Taura shedu na mai. All right. Tukati andizimo mu taura na wewe. Aiwa, sunungukai zeni nyazo tambana ka indiri mfundisi wenyu. Ah, zvinonetsa munhu wa. Aiwa wakana. Ha, feel at home. Taurai nyazo taurai. Gendi. Oh, morning, I'm driving solo. Pepach, oh, but you didn't know Zoga. Hey, but I just ever see you. Hey, Taurai. That's good. Baba, you know, I want. Naona kuti kuno kundakauya sanganire kuno kuti rinyatsonzira ndibhajara rufa ari aris ini nani sanganire kuno zvebaba zvora kabatai kuno ndaona kuti hapana chiri kufamba kwarara kwacho kungoparapara kungomaramara kuzama pano papo saka ini ndazo zvandazozvirongera ndazoti ndine ka business kamukandikuzva se kandikuzviti chakachindinetsa pesa apa kuti tinyatsogona kwana boost. I was like, I'm going to go to the house. Iyo space iya iripo paye aiwa baba garai aiwa garai baba sununguka kai munhu ashi baba riari ya sangano azviiteka kuti muvhare baba because ndo pa imicha ipo ndo pamunoto mira ipo paya even makwaye paya akasimba baba akasimba akasimba homwe ndinachana ndinamhuya tsona pesi pano yako aiwa
Ingoti peka na 2 months muone baba. Eh, hamunotoona. Jesu wachimbomira. 2 months pamusoro pe 15 years. Baba ndikutendera baba. Aiwa 2 months tipei muone baba. Saka ndikungoti 2 months. Kana. Iringe ndinodyira kumusoro ngende ndokapsize zvangu musara muchipedza mangu ma discussion. Ndakutongoti ndai u. Aiwa kana baba. Ndikupawana malone ri my interest akanaka asi kuzonyanyuita sei kuzondimbunyikidza. Saka inini sangano kuno ndakuvhara. Kwarare ndakunodii futi. Pamwe ndakuminimaiza vanga vamboruma kwaya ndochitomaita makastoma ndo akuchozoya achiteka mandiri amuvhare sangano baba. Aiwa no zvinobuka gini aiwa kaba tandiitira chinhuani vana vachimwara vakasununguka muyauye ndakaona ndakaye baba aiwa kana ndikaiti kwidze. Eish.